pane non-verbal actions akaitika mupolitburo meeting muzora nezuro. Vanhu vabuda vakataura vakati yes, these guys vanonzi the ruling party, they can say their party is united, their party aiwa mune runyararo, hapana bongozozo, hakuna mhirizhonga, but mapictures evanhu vari very critical, vanhu vanozikamwa kuti aiwa ndo vanokonzeresa mubato, aiwa pane mapictures avo ari kutenderera, anoonekwa magestures avo kuti aiwa aitaura zvakawanda. Sana pinda masvika anoda nyuka pana bhurukwa subscribe like turn on the bell icon. Tichipinda panapa muzimu ai vanoposta this picture ramuri kuona rakanzi Chiwenga donning the famous Bob moustache. Are you thinking what we are thinking? Tinoonawo pamwe futi pana pa social media, tinoona pahendo yamahombo yavanonyora achiti these non-verbal cues are an indication of an impending danger. Vanosekula mupictures amuri kuona vakasekliwa pana general, muona pana mutsvangwa nemumwe uyo wechi3 vakaiswa mumasecles. Ndinyazokuona kuti these guys zvangu aradza pana zvavari kufunga. Uyo vp meno style yavo yavakanogerwa moustache avo yavanyatsokuti aiwa pane zvazvinoreva, achioneka kuti moustache iyi ndo yakanga iri style kana kuti ndo zvanga zvakaita the late aiwa and the former president wenyika yeZimbabwe RG Mugabe. Zvavari kuona kuti aiwa vanoita masvika chete aiwa this is an indication yeimpending danger, kuti hamene zviri kurongwa. Isu havatombozivawo kumuna rukomenda, vanototi pane zvazviri kungosignala, ivo vari kutozvionawo vega. Chimodzi mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi chashamisa vanhu? Pinda comment section yedu, sana subscribe or like, turn on the bell icon.